Ndazongorwadziwa nomurume uyu waitaura nawo yokutevera tevera. Imi vanhu moduwawo zvokungotevera tevera wezvo. Asi hakusi koko ndinoda kuinda hangu, haini ndingaenda ikoko, asi ndinoda kungotaura zvinoita kuti tiite vanhu kwavo. Handizvii ndanyanya kufara nokuungana kwedu, handizve chandifadza munhu waMwari taona ari pano, handindizvo. Tichataura zvinhu ndozvoga zvinichataura. Kana munhu waMwari uri pano, tino vamwe vedu kufara nokuti ndopano upenyu bwedu, handindizvo. Ndakambozotudzira vanhu ndichiti zvamakazoona mumwe murume wowa pamusorosoro apo ukadonhera pasi, pane chiitiko chakaitikapo, ukaverenga unohwa kuti wakanga uchibwereketa mashoko usiku bwose ndipauri kusvika hope dzavanhu dzabata, kureva kuti munhu mukuru kana akavapo pakati pedu tine tarisiro yokuti atiudze zvoupenyu bwusingaperi. Vanhu vazhinji vamunoona vamwe vakangwara vakauya kushoko raMwari, pane zvavakahwa uye pane zvavakavona, handizvo. Saka kana tave pano, shungu dzedu dzoda kuti tose tinatse kuvhura zheve tigohwa mashoko kumunhu waMwari, handindizvo. Mamarera ndai uti 25 verse 13 verenga ti apostori 25 namba 13 inoti musoro wamashoko kubva Pauro pamberi paAgripa ravaitinzwa 13 verse inoti inoti chi zvino mangwa mazuva akati apfuura hongu mambo waAgripa naBernike zvokwadi vakasvika Kesaria kuzokwazisa Festo. Regai isu tabva kwedu kwatabva isi tauya kuzokwazisa munhu waMwari pano isu rugare. Amen. Vana Jeturu nemi vana Misheki hamuzimu vatavinga pano, isu tavinga tizokwazisana nomunhu wani totukigweba. Amen. Vatendi. Amen. Gare vazioni. Amen. Regai nditaure izvozvo, ndozvo ndinohwa kuti zvinondisimbura. Ini ndaida kukuudzai kuti chakaita kuti titevere munhu waMwari, handindizvo. Takavona zvinhu zvine upenyu nani nesu. Ini ndakambotaura kuti musataura mashura anoitwa akaitwa nana Hekera nana Hekera bodu. Isu tine zvatakavona naawawa maziso zvikaitika rugare. Ini rimwe gore vamarera kune rimwe gore rakamboitika zvinhu zvakaitika ndikahwa vurombo. Takachema taita ng'ombe shoma kuda usimbe hwabwa tibatawo tikaita ng'ombe shoma ndokushota musangano wechimberi. Vanhu vakati vamwe vakati udzai bishopi kuti usai hwadi hwapera kumisasa vanhu ngavachidi ngavachipararira. Saka izvo vakangohwa nemakuhwa vakomana vachizevezera ivo vakasumuka vakati sumukai tinamate, ndokubva vasumuka zvikanzinga tinamate ndokunamata. Zvika nguva shoma shoma uchingopedza kunamata varume zvandakaona hati nyama yapera kumusasa, mhembwe yakapinda napapa apo. Munoona sezvakaita vakomana vanopindirwa nemhembwe ipapo kana muchida kuona mamina aMwari ipapo. Mhembwe yakapinda naipapo, varume vakamira saizvezvezvo, ikati papa naipapo, ikauya ikati tomu kuuruka vanhu sevanhu kadzivarapa kuti uuya apa ndokuti munhu waMwari akatibatai musairova musairova, ndokubva yabatiwa ndokuuya nayo ndokuta pamunhu waMwari ndokubva yangondira nokaziva kamhembwe katukutuku asi musangano wakakwana nakamhembwe. Saka munofunga ndezvekutamba izvi zvitingakona kutevera izvi
tugare kwetu iye zvino anaekera tikakuti chiitaive izvozvo kututu nengowani munodzida chiitaive izvozvo mungazviite kana madhongi matatu pamba hapana asingatuaote no ndinoradi kutenda ndiverengera 13:20 zvajohani ndoda kungomanyamanya handichi handii ndikumurume uya wanga wakatoshata maibairegeja rake handiko guriko midziriko hai ikoko handingazvidiko asi ndandechingohwa kuti pano pano matumba pano handindizvimene zavaisiyo matinzi mashoko ajohani anoti chi 13:20 inoti 20 inoti right zvirokwazvo zvirokwazvo right ndinoti kwamuri ndinoti kwamuri unogamuchira wandinotuma munhu anogamuchira munhu watumwa nomunhu wamwari unogamuchireni watogamuchira munhu wamwari nounogamuchireini muchirega kuite mizembwe zembwe kana kungoita somunongopera nungo kuti hai nokuti hai ha moda kuti konesa zvataurwa pane here dzokorora mbova ndodzokorora pa 20 zvirokwazvo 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 ndinoti kwamuri ndinoti kwamuri mose unogamuchira wandinotuma varume kana mukarega kugamuchira munhu watumwa unogamuchireni matogamuchira watumwa matogamuchira iye nounogamuchira ini nyangwe unogashira iye chai unogamuchira wakandituma dziro dziro ugarengarive neugare vatenzi mashoko angu amangwanani atinongoudzana vana mai nava mose chinogamuchira munhu wamwari ini ndonyaya yangu yandimahwa ndichitini kugeja romurume oziva kuno tinoti zvakopfunde kunoti nerimwe geja rataitenga kuno rainzi 1 aram variiti maaramu maviri saya toziva kumasvingo aya aiwa iroro raingova nezviaramu 1 rakadai asi raiti parabayaka aingoona kuti pamuke basa ndoranga richibayiwa nomurume uya wandakaona kwaikira ravanga achibayisa ino ndingarigona here rugari vatinaio mashoko edu okungofara ini ndakanyanya kufara zvikuru tabva kure chose but shungu dzedu nomweya wedu waita kuti tive pano vainde pevarume vaya vepano vaya isu tinokurangarirai vanhu vari kuno zvokwadi regai ndikuudzei musangano unotatichisauya asi zvange itika kuti ngatiuye ini ndakamutswa na na 10 o'clock moziva 10 o'clock ndonguva dzokuvachaka ndindakamutswa na 10 o'clock zvikanzi ndatokumirira izvi ndimutomanya ndikati ndichimanya ndichinde kuzvikanzi motomanya titenda kumusangano ungaiwana asi manje nenyaya yokuti yambodzidzwa pano panapa yorudo rudo kana rwuri pamunhu munhu haaperirwi kusvika pokuperera rava sio mashoko ajohani anoti 5:22 inoti inoti nokuti nababa havatongi munhu right asi vakapa mwanakomana kutonga kwose mazvinzwe hakunazve mumwe munhu uchatonga kuze kwawakatumwa nani nhau dzose kana munhu wamwari tinaye hakuna mumwe uchine simbazve rokutonga ravaisho torava pa 23 kuti vose vakudze mwanakomana kuti vanhu vose vakudze mwanakomana sezvavanokudza baba sezvavanokudza baba usingakudzi mwanakomana kana ukarege kukudza mwanakomana haakudzi nababa nyangwe baba unongovadherera vakamutuma ndozvokwadi gara pasi regai ndingotenda zvishoma mangwanana unoziva mangwanana anongonetsa unenge uchangobuda muhope asi tinoda kuti
timanyire hedu nguru ase zvatinoona kuti mushana oda kudziya regai ndikutendei vanhu mose muri pano nokuuya kwenyu tiri pabasa uye ngatisapera simba esi masikati varume ka inzwai regai nditaurire vakomana aimi vakomana ini mirai imi vakomana masikati katinoda kungozomboteera teera uko ini pane zvanda amai muchizviwavere kwai nyaya yabva pakuti ivai vateveri vamwari savana vanodini isu kune dzimwe mbwa dzataiti inomuteera rende unomuziva mutamba muteera rende unomuziva here mbwa yaingoti kungo hwangu yototi barabada taro yotoenda kumunhu we uye autoridze murudzo hatidi muteera rende kungoti wakuridzire murudzi nyange usiri tenzi wototsvikidza muhwe kunoko kungotevera tevera hatidi muteera rende unoona pauro uri pana 20 uri pa 20 vhesi ra 17 paya wofunga mweya wako wofunga zvokudzokera wakazombodzidza nyaya yake yamapere ini ndaifungidzira kuti waireva mapere aiti huwo musango uchida kudzidzisa vanhu kuti kurege kuva namapere nokuti wakataura nawe kuti ngakurege kuzova nemapere anomuka kana ini ndadi saizvezvi moda kuti tiaa